Kuti vazukuru kwazuva izvenyu. Kwazuva sekuru. Notenda kana nichikuonai. Sindoona kuti kwamabva hakuna kunaka zvachose. Chikonzero matambudziko madzudzo ihosha yatsungaidza nokutambudza mhere nhandi. Ndikudzo mukati memusha wamunodai kubva imi mune urombwa, mune ushereketwa hurimo. Asi urombwa ihwohwo urombwa wokuromberana pachenyu pachenyu. Uyo mukwereka kuti uyo murume ari kurwara uyu zvaane nguva yakaita sei naye Muchembere? Wava nenguva yakati rebei sekuru. Patakamboya paya kare paya ndichifikwa kubva vari vacheche nevana vandandinawo ndatakazvara vana vapfumbamwe, asi vana vangu vapera sekuru kuya kudai ndagumirwa. Izvezvi iye vakutanga kutambura semaitiro akamboita vamwe havo vacho. Handitokwanisa. Vaifa sei vana ava? Vamwe aingofa ari vacheche vongorwara nguva diki diki wotoneta. Uchingofamba porofamba mongotaura kuti pamwe inyengeredzi akabatwa nayo. Zvino vanenge vakura, umwe akafa achingobuda mututu mumino, achibuda ropa muromo. Ndo zvimwe chete zvatanga kuita iyeyo. Uyu akatanga akavata nhandi? Ungu sekuru. Tanga ari kuswe hope. Hino ndoriringa ndoringiswa ndoona mukati memusha wenyu kana mukati mepinza rokwenyu yevapwera. Baba vavo vari kupi? Baba vakazoshaika. Saka asara muri kuturira mashoko sokuti musarapa vana ndiani? Pane munun'una wamurume wangu ndiye wandiri kuturira. Asi haazviisi hazvigashiri. Ari kuti chinyi? Haatombozvidavira, anongoti kurwara. Ko pakufamba kwese kokumhanya kudzivaira kuti vana vararame, kudzivaira kuti iye ari kurwara aitirwe zvakanaka, akati chinyi? Havatodi kufamba neni. Munongoziva se kana munhu wafirwa uchina anokuona ndatambura ini. Ndotenda hangu muzukuru. Hino riri kudzudza pamukwere uyu akabayiwa nenyanga uyu. Ndo yakambaya. Vana vasara vako vangani muzukuru? Vana vandasara navo ndivava vatatu. Pavamwe pfumbamwe 6 vese vaperera muvhu sekuru, saka ukanayiwa nemvura ukanayotanga futi unovhunduka, saka ndapererwa. Since vaperera muvhu vatatu vamwe vakatofa dzichiri nhumbu vachangozvarwa ndokutongofa. Vanga vachingozvarwa uchingoita kana mwedzi kana vhiki ndati mwana utofa. Zvino iro ndaona riri kuzoedza pamuzukuru uyo ari kurwara uyo ari panhovo uyo. Uyo anoda kubviswa mhepo iri pari asi yodeketwa yotaurwa nezvayo yodzoserwa kuna akaita. Ndokusaka tauya pamuri sekuru, ine handina zano handina zivo, ndagumirwa pamaona ndichira takaisa mubhara kushaiwa changu pokutangira sekuru. Handina nokuti handina unondibetsera. Iva vana munongona yeyo ntongo unotongotamburawo. Iye musikana hana kana pokutangira, saka handina unondibetsera sekuru. Ndotenda hangu vazukuru. Inoda ndoda kuita kune muzukuru uyo ndokudurikidza kuti arapwe. Rese ungachema muzukuru achakosha pazvese kuti muzukuru uyo arapwe, kuti uyo muzukuru apore. Zvonoda kungorapa kunyama yake kuti ndakamurapa paari akaita zvakanaka, ndasarwa nokupinda mudumba menyu. Moma ndofana kubvisa mhepo yakamubaya. Vana ava unogara navo pamba pako nhandi. Ishuwa sekuru. Iwe sei nemitadza kuti akura aroora oti ndaunovakaora kodumba. Havataroori, havatogari nevakadzi. Iyeyu munongomona zvaari hana kana nomukadzi, vanonge vachingoti hatigari parombe. Iyeyu hana kana kuwanikwa, wakangomitisa. Saka ndozvanika ngeta izvozvo. Ndo mugarire sekuru uyu. Ndashungurudzika, handina kana zano, ndapererwa sekuru. Rega ndimurape muzukuru ane ndabaiwa sekuru. Ndagumirwa. Vana vangu vapera vasava vakati mai. Ita zvinoziva kasa vanotarisira vavana. Saka ndosara ndisina vana mwana yenu.
abatambazi wele kupenyu wele sifuriwe Olha muito mesmo. Não, deixa aí tirar para não me dar outro. Como é que você ainda está assim? Musukuru Sekuru. inanga chitara akaita pamkwere inongoda zvanga zviri paari zvanga zvichimubaya ndizvo nga zvinobaya muridzi wazvo Tende sekuru. kana musingatodzo kudaro kwasekuru sekuru makati kuradzira hama Aiwa. nokuti sekuru haana kushoperai kuti akakitirai ndinhingi asi sekuru ravaita nderekududza kuti ringodzosera rakaipa kuno wakaipa Ngazviitwe sekuru. Mai. uyu mwana wako uyu anaya Watonaka zvichadzoki zvewe. Ndiri pai mai. Mandonza kuno ndaita sei? pfungwa dzake dzichakavhiringanai yapano mwanangu yapano muzukuriwe Hanzi yana sekuru. Ndikufika masekuru. garai pano Mai wangu. ngasunungurwe ngachengetedzwe ngave manake paupenyu nepararamo rima rokubayiwa zvikwambo zvivanda zvepasi nyanga dzinofema ngadzikariwe hei ndiani chii aitetegurwe tadzivaira ngasunungurwa uyu muzukuru negwenzakati mumitire izvezvi achiri pano nandi Tende sekuru. dati afukire izvezvi achibva pano asati abva pano dati afukire izvozvi itaise iwo Mama ndikutenda ndimupenyu. Zvakaoma ndivona ndomafire vamwe vako iwe ndiwe nonyakinda kuna baba vako uchiti ndo baba asara pano ona mese muchapera kana zvikaregedza iyo zvinoya pauri Weda unokutengerera. ndivonanya kuti ukatotengerwe bere mababa yavo unoti ndiwe baba asi ona zvavari kuindiitira Andakatozwa vanhu kuti vari kutoita zvinhu zvakaipa. Uyu ngoma bvulazo ngava pane waita